komba muna mwana atsvira mwezi kazi mwana mheni mwana wavhijiti kati atiende titarise kwete zvekuti tiite zvekufungidzira. Ndopatakasvika tichitobva tasvika pamusuwa tikitoona mwana kuti tasi ari kutobvira nemoto atoputika musoro. Ndobva ndamhanya kunochera mvura bva ndaita se ndobva ndadira vatadzimura vandabvunza kuti kwa amai vacho varupi sikanzi amai vacho vaenda naanonzi Simoni kumuriwo sikazi vanobva vatumwa kumhanya ikoko vadzoka kuti amashaya. Takatozoona amai vacho vakutozoya pato paya tatogara papi pana tatodzima mwana moto kuti tatoona mwana atotsva makumbo ese. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Nasuno etauya pamusha pavachiponda patati aiwa regai timbononzwisisa nhau yatiri kungonzwa pamafoni kuti chii chakauraya mwana ane 4 years anonzi Matipa anonzi akatsvira mumba kana kuti akapisirwa mumba. Saka tati aiwa isusu zvinhu zvekunzwa pamafoni zvinonetsa, regai tifambe neusiku sekuona kwamuri kuita tinyatsononzwisisa kubva kuhama kubva kuvavakidzani pamwe chete nemhuri iri kugara pamba ipapo kuti tinyatsonzwisisa kuti mwana ane 4 years akatsvira sei mumba, ko vamwe vanhu vakanga vari kupi. Regai nditaure nemuvakidzani wandakagara nawo pano vanonzi Mai Terenzi timbonzwisisa kuti semuvakidzani moto uyu wakapisa mwana Matipa mukomana ane 4 years vakaonawo sei uye ndiapi matanho avakazotora semuvakidzani anogara pedyo nemhuri iyi. Mai Terenzi makadi? Ndakasimbawo makasimbawo. Ndiri nani kuze kuno kumadziya? Aiwa kuno kuri nani zvako tinongori nematambudziko ekushaiwa kwemwana uyu. Naika. Aiwa zvinoitika nematambudziko ka? Aiwa akaonekwa. Naika. Ongo. Toda kuenda mama tanzwa shoko rasvika munzeve dzedu kuti aiwa kune mwana akapisirwa mumba. Toda kunzwa semi ukama wenyu wakamira sei? Inini ndiri pano ndakamira sekuru wepano vakanga vari verudzi rwangu, saka vainditora semwana wavo, saka vakanditi ndive ndigare navo pano ndiri mwana wavo, saka takauya kugara navo pano. Ndakatanga kugara navo 1992 kutanga kugara navo pano. Sekuru ndokuzoshaya ndokusara mbuya nemhuri. Mbuya nemhuri takasara takabatana tichingogara sekugara kwataita sekuru varipo. Mbuya vakazoshaya muri ndokusara yayega. Muri yanga yanengori nevariritiri vemumisha. Sabhuku akanga akumira nemusha kuti vapogona kuti riritira mhuri iyi. Saka vanga vakuti pane chinonetsa chinotambudza vana vangu vachibatsirwa necommunity vachitungamirwa nasabhuku. Saka senguva yese takagara kuchingove kugara kupasina matambudziko pasina zvinonetsa. Zviri zvokuti kunetsa kurungo kuti vanhu vanoshaya vanhu vakangodaro. Saka zvinhu zvaiva zvingobatsirwa hazvo necommunity kudaro. Saka ipapa patanga tigere nawo zvakanaka hatinambeke tine madzodzo nematambudziko. Pakazongoitawo madzodzo nematambudziko kuti mumusha makangoitawo vaiti vanodawo munda. Saka vanoradza ndewo ukama. Ini ndakagara apa ndiri ndewokutenga. Saka nyaya yemunda yakada kuti yambe ichinetsa. Saka hatina kuziva kuti zvinekwa zvichazosvika vanhu zvichazodi. Saka uyezve nepo ndisingazive kuti zvakazoitika zvakabvawo nekupi. Ini musi weSaturday ndakamuka pano ndikagobva ndikagotenderera zvangu semuswere wezuva. Zuva rodoka past 4 bva ndabva pano ndichiti ndakuenda kuchechi semupostori. Ndakaenda kuchechi ndobva ndanorara kuchechi. Ndichingokwirawo kugomo kwandaenda ikoko ndakafonera vachinzi dzimba dzabvira, moto uri kubvira pana Kenesi. Ndobva ndatobvunza kuti chii chiri kuitika kuti moto ubvire. Saka ndatiri kuziva kuti chii. Ndobva ndagara pandandiri paineta network. Ndobva ndazofona ndibvunza chii chaitika. Zvanzi mufunge mwana waVirginia atsvira mumba, moto wangotanga kubvira. Mbuya vachona vari kuti pane munhu abatidza machisi akakwenyera imba ndokutanga kubvira. Saka mwana ndofunga watadza kuzomuburitsa, mwana atsvira mumba. Saka kwandandiri kwangu nechinhambwe
kuti ndigone kudzika usiku ndidzoka handina kukunda kudzoka ndakazongovavarira kuti rege tichingorara kuseni kwaiva ndazodzika ndisvika pano ndisvikana musha wakazara vanhu yatonhamo mwana atsvira mumba. Anga akura sei mwana? Mwana yaisvitsa 4 years muna December. Anga ari musikana mukomana? Anga ari mukomana. Saka imi muchinzwa mama ndanzomusanangura magariro aita muri pano nenhau dzekunetsana kwemunda tingangoti ivhu kunetsana kuti ayo munda ndewangu ndimbonipawo munda. Mazonzwa zvakare muri kumasuwo kuti kune chiitiko chaitika musha wapiswa. Imi semunhu makafunga sei? Ipapa hangu kuti ndakafungira kuti vemunda handina kubatwa nepfungwa iyo nokuda kuti neurwere nevanhu vedu ivava ndakangobatwa nekuti pamupana hazongoitawo utsinye sevanhu vanga vachigara vasina munhu aneyatogara naye mukuru pamwe sevanhu vanga vachingoti murume unoyawo yatora unoyawo saka hazvina ndinaya kupinduka nekuti nditi pamwe ndivavo vemunda asi ndakangopindwa nekuti pamwe pavarume vavo vanosimbosvika pano pamwe pane anenge akazofunga kuita utsinye akasvika kuzosvika apisira mumba ndozvandakangofungawo ndiri ipapo but ndazosvikawo pano zvangu hapana kuzonyatsobuda kunyatsojeka kuti tizive kuti akapisa ndiani nokuti hazvina kuzonyatsobuda zvakanaka kuti tizive kuti ndiani akapisa. Ndikunzwa mutsanangura muchiti handina kunyatsonzwisana nawo yekuda kwokuti vana vanoita kurwara. Nditsanangurirei vana vagogo vakamira sei kana kuti vazukuru vacho? Pana amai vacho amai vasikana vane mwana akafa nevasikana vaviri. Saka amai vana murume wavo chaiye vanoti yatsogara naye vane murume vanofambidzana naye vachiti vakanetsana nomurume vanodzoka. Dambudziko racho zhinji racho nangana vatodzoka kumurume wachona vauya kunoku vaitongotosvikira kumba kwangu. Uyu mwana wachona mumwe wachona mukoma uyo kufirwa nemwana murume wake akanga takatigara naye pano zvakanakawo chaizvo asi kuti anga ane kamhino zvaingoitikawo paari saka ndandisipo zvakare paakabatwa paakatorwa nemapurisa ndakatenge ndiri kumusangano wokuchechi ndakandwanzi atorwa nemapurisa ari kunzi anzi nekamunin'ina kevasikana anga akumubata rape case saka ndakasvika chinzi aendawo kujeri asungwa aenda. Uyu wokufirwa nemwana uyu haanawo murume nyaya yake yomwana yakanga iri nyaya yemapurisa anga ari under age yanga iri nyaya yemapurisa mwana yakazvarwa mumamaoko emapurisa kusvikira kufafira kuti maoko mamapurisa nyaya dzemapurisa idzodzo saka ivava kana vakagara panapa varumewo ndakazoona kuti tsumo chokwadi yekunzi varume imbwa ndakazoona kuti ichokwadi nokuda kuti varume vachona vanenge vachingovingowo vanaiva vari kuyatsoona kuti vanhu vakarangwa kare naMwari asi varume vachona vanenge vachingouyawo futi kusvikira kuti vanhu vatozoita mhuri kudai vanenge vachingouya nekuda kuti vanenge vatongoona kuti pakasununguka kuenda. Ndizobvunza hangu vamwe ndinonzwisisa kubva kwamuri semuvakidzani ndofunga ndaona dzimba dzenyu dziri pachinhambo chidika apa. Pane here pamaimbosvikawo muchitosvika varume ava vamatsanangura kuti tsumo iya yekuti varume imbwa ndopainopinda. Pane pamaimbosvika here muchiti ko nhai vangana yamuzive here kuti vana ava ma-under age uye nechimiro chavainacho kana nemagariro avanoita chii chamuri kuda pano pamusha wanasikana? Kubvira mbuya vachiri vapenyu zvese zvoitika pano ndenge ndichimira navo ndinotori nepamwe pandakatombosvika mbuya vachona vainga varingorufute vakangofanana nevazukuru vavo ndakatombosvika rimwe zuva ndichigeza ndichinzwa muchitwa noizi inenge nekakuchema mukati saka ndakatobuda munogeza ndichimhanya vandatosvika ndichipinda ndakatosvika naanonzi kenesi wepano wachona achirohwa naambuya nechikomba chaambuya zvokuti nyaya iyo yakatozosvika futi kupinda mumaoko emapurisa ikatombofambirwa nemapurisa akarohwa zvekutokuwadzwa mapurisa akasvika akatombomutora mukomana wachona ndofunga yakazongopera yakadaro. Musikana iyo kumwana wokufoyo asati ane mimba ndakanzwa futi mbuya vachishedzera vachiti uyai muone zvikuitika mba muno ndakamhanya zvakare ndobva ndasvika ndikasvikotenderera imba munhu aimhanya achitenderera imba indichitendererawo imba saka inini pandaitenderera achitendererawo takaramba tichinetsana saka nguva yaakazoda kuti atize anenge nekumba kwangu murume wangu ainge achigezawo akabva abuda iko asi totoenda kupfeka bva angobudawo bva angosvikomubatira pamba pamumba mangu bva tatobata murume wangu achizoenda unogeza kunosonopfeka zvake saka nyaya bva tatoshedzerawo vanhu vatoungana vatombotorwa bvaenda naye zvakare saka unongoona kuti vanhu vanenge vakuzotamira kazhinji kaenda kuuya kwavanotozoyaona kuti iwo wapinda mumba warara saka vaitozowana mukana wekuti vanogona kutopinda unotozongonzwa kwakuti unotozotya kuti kana ndikaenda ikoko ndinosvika ikoko ndikasvikokuwadzwa nekuti munhu arimo maatomupinda ane zvivindi aniziva kuti ndakagadzirira.
Saka mapurisa akazodanwa nguva ipi? Pakavafa mwana. Ndakasvika pana nyaya yatofonwa kumapurisa kudhara. Saka mapurisa akatozoenda pano. Saka ndiapi matanho avakazotora kubva ipapo? Mapurisa akauya akasvikotorawo mastatement kune vanhu kunana sabu kune vamwe musha muno vakatora mastatement nemurume wangu akatanga kusvika moto uchibvira akasotorwa statement pawatombotora bhodhi yachona vakaenda naye kwamusami ndokuzodzoka naye ichiuya kuzovigwa. Aiwa, tinotenda mama maiterenzerigai tinzwe varidzi vepamba kuti zvakanyatsofamba sei musi uyu tinyatsonzwisa sezvo makanga muri masuwo enyu makazongosvikawo yachi yava nyaya. Tinotenda mama maita basa. Zvino vandagara navo ndivo gogo vamati paishe mwana wataunganira pano akatisiya mushure mekupisirwa mumba kana kuti mushure mekutsva kwakaita imba usiku vanhu vakarara. Saka iko zvino regai nditaure nagogo ndinzwewo kubva kwavari kuti zvingava zvii zvakaitika musi uyu. Mama makadi? Ndiripo. Tiripo. Zvikuri sei kunoko? Kuri bho. Naika. Nematambudziko kaimusuko? Ewe. Naika. Aiwa, ndizvozvo. Ndoda kunzwa kubva kwamuri gogo kuti chii chakaitika musi uyu. Imba yakabvira manheru imba yakabvira. Akabayekwa kusayembo. Akatiza rugomo, akatiza. Munhu wacho makamuona here? Akatiza rugomo akatiza akona masese ndakamuona. Makatomuziva here kuti ndiani? Anoziva akatiza anoziva. Hapana munhu wamambonetsana naye? Hapana. Kuzvanambonzwa kuti pano paiuya varume vakasiyana siyana mungave nefungidziro here kuti zvichida mumwe wevamwe vevarume vavo? Hamuna fungidziro? Asi munogara sei pamba panapa? Muri kugara sei? Saizo. Hapana matambudziko amukusangana nawo here? Hapana. Hapana. Aiwa, tinotenda mama. Regai ndinzwe kubva kune vamwe tinzwewo kuti tokubatsirai sei padambudziko ramakasangana naro. Tinotenda. Iko zvino vandagara navo ndisekuru Kajao, vanova sekuru vemhuri ino vatati aiwa regai timbonzwawo kubva kuna sekuru kuti chiitiko chekushayikirwa nemuzukuru wavo chakasvika sei munzeve dzavo, uye sasekuru panguva iyi ndezvipiwo zvavakaita mushure mekunzwa chiitiko chinosuvisa ichi. Sekuru Kajao makadi? Tiripo makadiwo. Nani nematambudziko ka? Aonekwa. Ndinoda kunzwa sekuru kuti shoko rekuti kumba kwatsva uye nekwamunogarawo chinhambo chakadii? Andinogara nechinhambwe. Yemwe ndinonga kumhiri uko kwamasukutenera pamotikari paya ndokwandogara iko. Saka ndakatandara kumanheru kuma28 mwana akangobuda panze akati kune moto uri kuita sei uri kubvira. Ndobva ndabuda nana mai zvikanzi haisi sora bairi ichi imba. Ndikati zvikavamwa kuti ndepapa vamwe ndepapa tikati ndichitore bhudzi mene ndipfeke bhudzi nditese timhanye tinoona. Ndobva tati nevana adivi vakomana 2 vamwe vatamhanya vatasvika pana tikatosvika imba yaita se yatodhirikira mukati yatodona. Ndobva tasvika ndichikuona uyu munhu zvichari panapa natoraini nababa papa. Ndikati chitoti komba muna mwana atsvira mwezi. Tikati mwana mheni mwana wavhiji. Tikati hatiendi titarise kwete zvokuti tiite zvokufungidzira. Ndobva takasvika tichitobva tasvika pamusuwa tikitoona mwana kutoita se ari kutobvira nemoto atoputika musoro. Ndobva ndamhanya kunochera mvura bva ndaita se ndobva ndadira vatadzimura. Vandabvunza kuti kwaamai vacho variupi. Zvikanzi amai vacho vaenda naanonzi Simoni kumuriwo. Zvikanzi vanobva vatumwa kumhanya ikoko vadzoka kuti amashaya. Takatozoona amai vacho vakutozoya pato paya tatogara pana tatodzima todzima mwana moto kuti tatoona mwana atotsva makumbo ese kudai pakatononoka dai pamwe vanhu pasina chavakasoona. Ndo maonero andakaita se andakaita tisvike pano vatatanga kubata nhamo kusvikira tizoviga mwana. Nhamo maibata ndapi matanho makazotora zvakare tozoti papo makanga muchiri venharaunda kana kuti mudhuze. Shoko rakazonosvika sei kumapurisa? Mapurisa takafonera anonzi James mupurisa wemupi womuno. Ndobva tamufonera tifunga kuti ari kumba kwake akati handiko ndiri kwamutoko. Ndobva sekretary wasabhuku ndobva afonera ndofunga ndiyakazopiwa foni namba dzekufonera kupolisi usiku ihwo. Vapolisi vabva vati tiri kuita se tiri kuuya. Zvikanzi tiri kutomira zvinotoda neCID pai
pakati isi patangorira tikati hatisina kwatichaenda hatichabata mwana tigare patakwidza moto kuti patara tikati imbwa dzinozoita se dzingatozodya mwana uyu dzinganhongese mwana atsva kudai ndopatara polisi bvaizouya bvaitora mafinga bvaitora mafotos ayo ndobvaitakura mwana bvaenda nayo kwamusami ndobvavazodzoka vanichivigai mwana ndobvatazoviga mwana ndozvatakaita se ndozvakaitika. Sasekuru ndofunga ndanzwa uchapopo wakasiyana-siyana. Mhuri yanga ichigara sei kana kuti iri kugara sei parizvi? Panapa inogara zvekutamburira. Iyo vachi mhuri yachise hapana nepfungwa dzakaita se dzakakwana. Vangani vanhu va? Vanhu panogara vari 3. Murume umwe wacho akauya futi panapa pfungwa dzake dzacho dzasingasiita musha asi ndiye atogona kukondorora mhuri yese panapa. Saka paakasungwa achienda ndopakabvasara pakutanga kuitika zvese izvi. Saka ndofunga dai akanga asina kusungwa ari panapa dai kana chiitiko chisina kuita se chisina kuitika. Nekuti aiti kukondorora mhuri idzodzo dzadyei dzakuzva hapasina varume chaivo vanga vasingauye pano. Saka kusungwa kwakaita kuti takatozozwanzi ava manext door kutoti hapato pabhesi vanzi pakutora varume vakawanda vachingouya nzi vangonzwa hii usiku ipanapa. Saka ndo mamira achititotaura mapurisa tikati munhu amakasungwa dai sabhuku zvinya yakatanga yagarwa pacommunity takagara sedare semusha kuti akabvunza kuti zvakamira sei kuti munhu azosungwa. Saka munaunzwawo chikonzero chakaita sungwa? Hanzi aikada hanzi akurepa vana ivava vaigara navo musikana wari nemwana afa uyu nemaminimum wacho handimuzi asandamona kamuzukuru handikazive kanongogara kaimbogara kuna sekuru acho kuna Leonard usocho ofea ndikwaimbogara asi saka anga kugarako. Saka hanzi ndiye akauya anga panapa ina ndakumuona hangu. Saka hanzi ndiye avatinde vakati takuda tachida kurepwa. Saka ndakuziva kuti nyaya dzadzipapa handinyasozinzwisa kuti zvakafamba sei. Semhuri sekuru ndikuona kuti vana ava kana kuti mhuri iri kutambudzika magara iri kuita nekuda kwekuti ndimi matondudza kuti vanhu vakutoti panenge paapai pabhesi. Pane here matanho amakambotorawo semhuri kuti mugare pasi moona kuti vana ava vakachengeteke sei? Vana ava nematanho atiri kutaura iwa sabhuku ndo paakaona murume akugara neuyu ndo paakatoona kuti zvingatodai zvakachengeteka. Saka chikafu chese chavaipuwa panapa chaibva kunonzi hamamona kudhara kwese kana vaitokatambiswa chikafu neorofeya chimwe ndokwa chaichengeterwa kupi ikoko vachinotora bhagidhi kuti chiite se vakwanise kurarama. Kana ishuga kana isipo zvavaishaya ndokwazvavaipuwa ikoko. Kana kugaisirwa ndokwaitogayisirwa kupi naamamona. Saka ndokwaitochengeterwa chikafu chavo kuti vagone kuti vadya vararama. Saka kubva musi weSaturday oyo kusvika nhasi hapasati pabatwa kana munhu ari kufungidzirwa kana kuti chipo mapurisa anobva ati suspect kana munhu asati abatwa nemhosva kuti vazomboziva kuti chingava chii kana kuti angava ane ruoko pakuita kwezvinhu izvi? Hapana zvatatanzwa kuti pana atabatwa kana kuti afungidzirwa ndisina zvandakandanganzwa. Nokuti saka ngosvika ndichibvunzawo kuti kuimba yatsva sei zvikati ndaona munhu achipisa abva atiza abva akwidza. Saka asi nguva dzacho kuma8 munhu kuti aisoona kuti munhu akamira sendinhingi semunhu wacho isitongoona neunhu hwacho kuti agone kucherechedza nemamaonawo. Kana zvamutari mukatoona kuti zvese zviri anokuzviraita asi zvinhu zvakaita se zvakavaomera. Zvanotoda kubatsirwa zvakaita se zvakasimba. Saka semhuri tochiko zvinonyaya iri mapurisa ndezvipi zvamuri kumboedza kuitawo pamazuva aya kuti mubate kana kuti muzive kuti chingava chii chakaitika nekuti tozoti kana pachinge paitika chiitiko chakadai hatichazive manje kuti izveni vana vakaramba vari pano achadzoka futi munhu achaita zvipi pavari. Ndezvipi zvamuri kuedza kuitawo semhuri imimi risati asvitsa nyaya yekunana sabhuku nekumawofe kwese musati masvika ikoko imimi pachezvenyu semhuri chii chamuri kuita? Sabhuku wacho mukoma wangu ndisekuru wacho futi atori sekuru wacho. Saka tiritori munyaya pamwe chete takati timbovakira vana kuti tione kuti vagare tichitsvaga kuona kuti akaita izvi ndiani. Saka asati tasogara kutsvaga kuti akaita izvi ndiani tirimbofema kuona kuti akaita izvi ndiani. Zvinototsvagwa kundoti munhu akaita chinhu abude pachena anotiza. Saka tichamboferefeta.
Saka mukwasha muridzi wemwana uyu amukumuziva here Mkwasha? Hatimuzivi, hatitomuziva. Nyaya chetu yakatoenda kumapurisa, vane vakatofungidzirwa vakawanda, vamwe vakatotorwa vakanzi anonzi Chidamba, ambonzi Chidamba, vamwe vacho vakatiza hamheni kuti vari kupi. Vaingofungidzirwa vaidanana naye munhu wacho. Iye munhu wacho kumubvunza kuti vaidanana nani haagoni kutaura kuti ndiani. Hapana kana kuti munonanga makadai kuti mwana ndozvayo. Kangofungidzirwa yatiri kuziva ndiChidamba, saka hatina kuzozwa futi nyaya yacho kuti yabuda sei futi. Mapurisa wacho vanongoti vanzi atorwa adzoka. Saka tizive kuti vakazoita DNA test here kati vakaite chii, hatina chatakaziva. Kana dziri kubhadharwa here, dziri kuitwa chioko muhomwe kumberi ikoko, hatiziziri kuti mazuva ano nyika zhinji yacho yakutokuti tisina mari tisu takutongofa takaita se takadaro. Nekuti kana tisina mari ukatamba nemunhu ane mari vanongobhadhara mari zvabva zvafira ipapo. Kuti nguva yakatanga mwana iye kutorwa nemapurisa dai iri nyaya yesenzwa dai yakatoita se dai yakatopera, asi kuti vanhu vasina tisina mari nevazukuru vangu iva. Makore mangani mwana uyu? Ndingoni 16 mani. 16? Hati 9. Apuwa mimba ari mwana mudikistere uyu musikana wacho ari papa. Samuti akaita mwana anga ane 4 years saka anga ane 12 years. Zvingaite papa. Saka social welfare yakati kudii? Mbozi ndo vanoona kakodzero dzevana. Social welfare ndozvati kutaura kuti social welfare Varongova chikafu. Havavapeba vanototi kana tisatoya chekunzi kutambiriswa cheche ndo patinozovanyoresawo panhamba 1 kuti vatange kubatsirikawo ivavo, kuti sikana tikazoshayedu asi vaita se vawana. Ndozvatinenge manyi tichitomira ipapo. Kuti social welfare ndiko akatenda akatodzokawo. Mumwe wacho ati kutaura anzi ndiye akagara kusocial welfare asi akati kadika chikati kutaura hatitokaziva ndokandururani kako akasi kumbooneka. Kana kuona sekuru wacho kuna Leonard akambogara chikanzi mboenda uko kwaivhudhero kunochengetwa nherera, akanzi mhene zvaakaita akabva ikoko akauya kunoko akabviswa pachikora apo akatiza futi akaenda. Asi ava ndo vatinogara navo ivavo. Pane hanzvadzi yacho, pane hanzvadzi 4. Pane mumwe mukomana asipo mwana wamai ivavo, hanzvadzi ivava. Hamene paaenda dai mamuona maimuono mungoziva kuti ndiari panapa wacho mukomana namai yacho 4. Varwere vese hapana munhu musvinu. Saka izvo zvapisirwa imba vakugara mu1 room vari 4. Aya havainizve vasikava kutombogara paniksi paamai avo. Saka nhasi izvoti vanhu vari kutotema mapango nekutsvaka uswa kuti tiite timisikidze kuti vamborara mumba mavo, kuti uyu achirara mukomana avo achirarawo. Nyaya idzi tozoti nyaya dzine chekuita nekudeurwa kweropa kana nekusagara zvakanaka kwevana, makadzisvitsa here sezvo muri imi munin'ina waSabhuku? Makadzisvitsa here kuna Changamire Mangwende nyaya idzi? Na muchinda akatouya pano. Muchinda ndiye akatouya nebox ratakatovikisa mwana. Ndiye akatouya akatosvika panapa akatondaya nebox iri pane kwaanga apemawo nobva asvikaona kuti vatavigisa mwana. Saka ari kutoziva chidhiko chachipi chipanapa. Tichipedzesa, ndezvipi zvamunoda kuti muri batsirwe nazvo? Makatarisa magara vari kuita kana kuti nechiitiko chakaitika ichi chekurasikirwa nemwana, zvamungade mimi kana zvamungafunge kuti rubatsiro rungadiwe kuti tiedze kuziva kuti chingava chii chakaitika pamuzukuru we? Rubatsiro rwati kuti dai kuri kuti papa yavana bhozhongora nevabatsiri vaya vanombobatsira vaya pamwe zvingaiti kuti tingaona kuti kana paine munhu akapisa imba zvishuwa zvibude pachena. Nerubatsiro rwekuti vawanewo chekupfeka, kudya, kugara, magumbezi nezvi havasitorina. Saka tikutotarisa kuti kana dai paine ane kuti akatobhotaura Sabhuku kuti kana paine ane magumbezi akatowandei mamwe spare ngaambutikandirwe 1 wotipapo vaite se vabatsirike kufugawo nemapoto nechii nehembe dzokuti vapfeke, kuti vakatosara nedzavainadzo pamiri idzodzo. Tinotenda baba neuchapupu sekuti pakwamaita.
iko zvino vandagara navo muvakidzani vepamba pano regai timbonzwawo kubva kune muvakidzani kuti shoko iri kana kuti moto uyu vakaonawo here uye ndezvipi zvavakazoitawo mushure mekuona chapwitichi chemoto. Mama makadi tiripo hedu makadiwo. Aiwa tiripo nematambudziko aiwa akaonekwa. Tinotenda. Mama moto uyu makaona sei kana kuti shoko iri rakasvika sei munzeve dzenyu kuti kumusoro kumba uku kwatsva kuri kugara vanasikana? Inini ndakadaidzwa nasekuru vanga vakagara apa izvozvi vakabva vati moto uri kubvira uyo kumusoro uko kwatsva. Saka indakazotera mumashure ndakasvika sekuru vadzimura ndokubva ndasvika ndokubva tatarisa takachema zvikuru tichiona mwana akatotsva. Amai vacho vachingotendererawo mbuya vacho ndo vakanga varipo, amai vemwana vakanga vanzi vanga vabuda. Saka takatanga kukahadzika tikivhunza kuti ko chitiko ichi chafamba sei. Ambuya vaingotaura kuti moto wakandwa, asi akanda wacho atiza aenda nekugomo kwanda kumuona. Tese ndokubva tutanga kupererwa kuti chii chaitika. Mukomana vaigara naye murume wemwana wambuya ava aigara pano akanga asina kunyanya kurasika njere asi kuti kudhakwa ndokwaaita, ndiye aichengeta vana ava. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti akapomerwa mhosva yaasina kutomboita mukomana uyu. Mukomana uyu anonzi akati musikana mwana muzukuru wacho akati ndanga ndakuda kurepwa asi haana kudi kurepewa. Saka anzwarwo mwana uya kunzi ati ndakuda kurepewa, akabva anzi akadaidzirwa mapurisa emunzvimbo ndokubva vauya ndokubva vatora mukomana uya. Mukomana uya ndiyanga achichengeta vana vangaiziva kuti pane chikafu nekukondrora nekuona kuti pamba pajikiwei. Saka mukomana uya akabva aenda bvanovharirwa. Aenda kunovharirwa kudaro pamba paya pakabva pasara pasina nekuti ndiyanga ari mubatsiri pamba papi ipapa. Saka avharirwa kudaro tiri kutochema kuti dai adzoka nekuti haana mhosva yaakasungirwa yetiri kuona. Hapana nyaya nekuti ndiye anokwanisa kugara nevana ivavo. Anzani mukomana? Anonzi Matondo. Anonzani? Merenerasi. Mukadzi wacho ndiye wainaye. Kuti andonzwisisa kuti mudzimai wake hake anokumbidza kuita sei kutaura ane akadaro daro. Asi anozvigashira ndanozvinzwisisa kana kutomuti uya uite basa tinotomuitisa basa anotoita basa maraini umu titomupa zvinhu zvake ukangomubhadhira chete zvatopera anotouya uchitopa mhuri chikafu. Ndiye aitoziva kuti sadza radyiwa here mumba, pamba papfirirwa here, zvese mugodhi wemvura wanga uri apa ndiye akatocheresa. Mashure mekunge ambuya vafa ndopa musikana ndopa akazoona murume yeye. Saka murume atori nomo. Saka tikutochema kuti dai atodzoka murume yeye akwanisa kuchengeta vana ava. Nekuti ndiye anga achichengeta vana ava. Saimisi vakidzana vanazomboitawo shungu here dzekuti avarege titsvage kuti chingava angava ani akapisa musho wevana. Nyaya inoitika ndeyekuti magariro avakangoita vana ava kubvira kudhara. Pane vanga vakagarisana navo vaitiwo nzvimbo ndeyedu. Saka ambuya ava vari vapenyu vanotiwo isusuwo nzvimbo takaipiwa isu takatitorwa rorwo. Ndakasvika mbuya ivavo vachitogara papi pano nevazukuru vavo. Saka vamwewo vakazogarawo pazasi pacho vanoti nzvimbo ndeyasekuru vavo. Vasekuru vavo vacho isu hatitombovaziva. Saka ndo magarisirana avanga vakaita atinozivawo pakunetsana kwavaita. Saka vaitomboparima papi popano patakagara panapa. Saka nekuda kuti pakazotaurika kunzi aiwa hazvigoni, sabhuku ndobva ati hazvigoni kuti murime panogara vana. Iwe chitangira pazasi uchienda kupi? Uchienda uko. Vana vachisara vachigara vachienda kumusoro uko. Ndo magariro anga akaita. Saka mukomana yeye ndiye akazotanga kuuya chirima papi panzvimbo ino yatakagara inoi. Ndiye anga akuchengeta vana vachitovarimira chikafu. Saka mukomana yabva asungiswa. Saka vana vakabva vasara vari vega. Kutambura kwacho kwakabva kwanyanyisa. Ndomaonera atakaita. Semuroorwa muchisvika mumusha, vana vemwanakomana here kana kuti vana vemwanasikana vagogo? Vana vemwanasikana vagogo. Saka even mhuri yavo chaiyo hamutozoti vana baba vacho varipi? Ina handina chendiroziva. Semuroorwa. Nekuti ndongoziva kuti ambuya ava vanonzi vakanga vaine mwana wani musikana iyeye. Mwana wani musikana iyeye ndoki ndiye akabereka vana vapi?
vana ava. Saka ava vanhu vemuno wemuraini vanoti iyo vakapiwa munda uyu varidzi vemunda wekuzasi pavakanga vachiuya vachigara pavakagara panapa vanotiwo pakanga pakatengwa nasekuru vavo. Saka ino handina kana history yekuti ndinyasoziva zvinotozikanwa nevegari vemuno. Saka chendingoziva kuti vana ava vanga vachigara panapa vanga kuzochengetwa nemurume uyu ari kujeri. Ndewo tiri kuchemera kuti dai adzoka abatsira chinyi sekubatsira kwaanga achingoita vana ivava. Nekuti vakasiiwa futi zvakadai so vana ivava vanoramba vachitambudzika. Ende dambudziko racho rinogona kutadza kupera nekuti pane pasina munhu wemurume ane voice pamba pacho. Ndo maonero endinoita. Sandi zvizvo muda kuti vana vabatsirwe nazvo takatarisana nematambudziko ese avari kusangana nawo. Ini ndiri kukumbira hangu kuti kana paine vanogona kubatsira ndavatibatsire kuti pasatovakwa imba yeuswa pavakwa imba yemarata. Nekuti pakavakwa imba yemarata haikwanisi kutsva futi. Saka povakwa imba hombe yekuti vana vakwanise kuita sei kugara vasachagara muimba yeuswa nekuti imba yeuswa kana munhu iye akada kuti autsinye futi anodzoka futi achiite sei achipisa. Saka hapana anenge achizomuona kuti apisa ndiani, asi kana pakaiswa imba yemarata hapana anokwanisa kuipisa nekuti imba yemarata haitsvi zvekudaro. Ndo maonero endinoita. Aiwa tinotenda mama maita basi. Iko zvino vandagara navo ndivo tete vemhuri yataunganira pano yakawirwa netsaona yekupisirwa musha zvakatozoita kuti mumwe mwana anova muzukuru wepano akanga ine makore 4 afe mukati mechiitiko ichocho. Regai tinzwe kubva kuna tete vamwe vanobva vati zitetere dzinza kana kuti zitetere mhuri kuti nyaya iyi yakasvika sei munzeve dzavo uye satete ndovachiti ndosawira wemhuri ndezvipi zvavari kuita kuedza kugadzirisa kana kuti kutsvaga munhu akaita izvozvo. Tete Maimona makadi ndizvanga makadiwa ndinamona ndakuziva kuti tete Maimona zvira kuti ndofunga ndimisawira wechi wemhuri tete sawira zvese. Aiwa ndini chaichai. Aiwa tinotenda shoko rekuti kumba kwevazukuru kwatsva kana kuti kumba kwahanzvadzi venyu kwatsva rakasvika sei munzeve dzenyu? Inoda kuti wanga uri usiku kwa? Wanga uri usiku. Inini musi iwoyo ndakati nhasi handisi kuda kukurumidza kudya ini hope dziri kundiperera ndobva kamanzi musi wapiswa kai ndakagara pavhuranda kudai takadya zvechokwadi ndapedza kudya kuma 2:08 ndakutoti mwana muzukuru wangu wandogara naye akuti achinokiya kukichen ndobva ati gogo kuraini kuya kwakutanga futi kubhira moto. Ndikati moto kuvanhu vari kuzvambisa sei uri kubhira nechekupi zvakanzi wane zuro wakabhira uri kuzasi uyu uri kutobhirira kwana sekuru makanika. Ndikati mai we zvinozoitwa sei sekuru makanika vaenda kumatakishop inga nhasi unowana musha wese waparara mwana uya abva akiya mumba ini ndabva ndaenda kunorara iye abva arara. Ndanguti bari kwene hope ndione sekuru memeni vanga vakagara panapa vauya vachimhanya amamona ndikati we zvikanzi kwaipa nei zvikanzi moto ndikati moto wabvira zvikanzi kuchi zvikanzi imba yambu yaflora yatsva matipa atotsva mwana atotsvira mumba imomo ndatomudzimura ndini mai we ndakabatikana ndikamuka ndikachema ndikadini handione dai ndaiona dai ndakabva ndauyawo kuno ndikati sekuru chitoendai zvenyu zvikanzi takutora takachengeta mwana kumapurisa zvikanzi havafonera vatirarai makachengeta mwana totozoya mangwana. Ndikati alright ini ndokubva ndarara hadzinouya here hope kungorara kuseniseni ndasvika ndikaona zvechokwadi ndo zvinhu zvaitika. Mapurisa akazoya akatakura mwana titori pano vakaenda naye vakazonomudzosa tikamuviga. Saka ipapo hamuna kumbobvira manzwa kana kuti zvakafamba sei? Makubvunza kavazukuru vazukuru ndakasvika iye unotaura naye chiyeyu hapana chaakambokwanisa kuti anopindura aingotaurawo ndakatonzwa akutotaurawo kuti imba zvafamba sei hanzi kune munhu auya nekuseru akakwinya machisi akatungidza imba ko zvoona imba ichi achitungidza wanga wadi kuchingopinda mumba iwo ndomweziva kuti mune mwana mumba wadi kuburisa mwana hapana chinopindurwa hapana chinotaurwa waona manje. Saka ndizvipi zvamaedzawo kana kuti kuita kana zvamuri kuita kubatsirana nemhuri ndanzwa magarira vari kuita panapa? Inini mhuri iyi ndakaedza nekwandinogonera kugara nayo zvakanaka panyaya dzechikafu
ambuya ava pavakafa murume wavo vachisiyiwa nevazukuru vavo, mubhana wavo yakazvara vana handizoti inhambai kwamapuranga kumusoroko, ndo vana vake vese ndo munhu 1. Saka zvakazoitika vana vake vakatanga kuzvara panapa, akuenda kumusha kwake kwamapuranga uko akabva avasiya pano, haana kuvatakura, asi azvara nemurume anonzi Munemo kwamapuranga. Iva vana ava ndokubva vasara vanhu vakuita zvavanoda, uyu azvariswa mwana, azvariswa mwana, azvariswa mwana. Vana vaye vakudini, vakuwanda. Ambuya vaye vayava vaida izvi manje, vakamuka kuseni Kenesi wacho hapo, nayo mwana wasipo, wemuka mwaonanga nekuku, mwaonanga nekuku, mwaonanga nekuku, kunotsvaga upfu kana zvimunya zvinoraswa nemapurasitiki vachinhonga vachidini, vachiuya. Vakagara ininiwo semunhu ndaitamburawo kwenguva iyoyo ndichiendesawo vana vangu kuchikoro. Ndazopedza kuendesa vana vangu kuchikoro ndopandakazoti ambuya aFlora zvamamuchiita zvokunhonga sadza zviya kati ndakuzvipedza ndini. Imimi dambudziko rese chionanai neni, zvokunhonga sadza zvichiregerai kana kutsvaga upfu maraini chiregerai, zvandinodya inini todya tese. Ndopatakatanga kudaro zvechokwadi kuti aiwa ivo vangoziva kuti mbamunoka tikashaya sauti tinoendawo, kana tikashaya hubu kana zvikaita sei zvikanga zvauyawo zvowerefeyawo ndichinovatambirira ndichivapa vachitora zvinhu zvavo zvichiperawo zvakanaka, kana zvaperawo zvowerefeya todya tese mudura kusikirirana. Ambuya ava ndakazosvika pakuzoti unongoziva munhu unomboteerera zvenyika. Ndikauya ndikati ambuya inini ndakusarenda kwamuri. Mama anzwa chiva, mama teerera zvipi zvenyika? Vanhu unoziva kana vachitaura vanotaura zvimwe zvinhu zvinogodora munhu. Zvikanzi naambuya vaye vakandipindura zvakanaka, vakati atete inga mama famba zvakanaka, inga maakuda kuzvinyadzisa kwese kwamabva neni kusvika izvini zvandave apa, manga mauya zvakanaka. Muri kuda kuti imimi ndizofamba muno mushaikwe nzinzi ndafa nenzara, masiku wanikwa musina kana upfu, mukadaro makutokanganisa chipedzesai. Ini ndakabva ndangoti zvataurwa mazwi mahombe, mufunge zvechokwadi Mwari anoziva. Inini ndakabva ndangokerioni naye nyaya, handina kumbomira zvechokwadi. Ndakatoshama ndotoskonzi ambuya Flora vafa. Virginia ndakabva mukurongedzera zvese pana zvikanzi vatofa. Zvechokwadi ndakauya ndikasikuona vatofa. Zvechokwadi vakafamba mune chikafu zvekuti vanhu havana kumbochema kuti vafa nenzara, vakangonzi vangofawo nenguva yavo. Saka ndo pamamiriro acho akaita nyaya. Ndokuba ndazoti vachigwa ndikati inini ngasarenda ndagumira pano, ambuya Flora vafa ndiye muroora wangu. Zvakanaka tagara zvechokwadi, vana vaye vakuti aiwa zvamakuti tauresa hatizvizive, tinotori nemi chete zvamaitiita tiri kuna ambuya vedu. Ndadzokera futi kuna Mwari kuti Mwari ngazonditonga. Aiwa tingouyai zvechokwadi hapana kana dambudziko, kana wakauya achiti sipo, kana wakauya achiti iye musi uno Kenesi akauya akati gogo upfu hakuchisina, upfu wese wakapera. Uyo Vhiji ainokora chibawe chavarima naye murume anonzi Matondo. Murume anonzi Matondo ndinomutenda, akambondizorodza auya pano kuona kuchena kukura kudai ndiMatondo zvese, kuchera mugodhi, kuita gadheni apa zvese hapana chakamboipa. Zvakanaka murume uya ina kuti ndinyatsoziva chaakasungisirwa. Ndakatongonzwa zvonzi Matondo uya akuchendwa naye kumapurisa asungwa. Aiteiko? Zvikanzi amene kuti hanzi aitei. Ndakazobvunza kwanaye Matondo makamusungiseiko, ndichibvunza kuna amai vakaenda nawo. Zvikanzi aiwa inini ndakamusungisira kuti akapunza windo rangu. Ndikati akapunza windo renyu Matondo uyu ndakamunzwa achireva mari yake yaakashanda zvowindo zvandakuzivisa. Zvikanzi ndizvozvo ndozva. Zvikanzi aiwa inini ndozvandoziva. Ndikasaka ndodhokedzera makanovhura here kumapurisa. Zvikanzi aiwa ndakazonzwa baba mudiki Torai vakamusungisira kuti hanzi hazi, akati hanzi ndarepwa naMatondo. Ndikati dai iri nyaya yerepi akaenda kumapurisa handiti anonotarisa woona kuti ichokwadi here kana kuti inhema, anodzoka. Saka Matondo uya zvechokwadi nanhasi asati adzoka, kana kuti nyaya yerepi. Iye musikana wacho ari kutaurwa uyo muchangarangada aba bhasikoro kukirosi auya naro rateerwa nokachivhinge uko, vasikotora bhasikoro ravo vaenda naro
imbavha inongoba inonyepa futi sino saka inini pache zvangu kuti izvine zviri kuedza kuti patemwe mapango tiite huswa kuti imba ipirirwe vanhu ava chikafu chounganidza zvese vawane kugara zvadaro izvo kana pane vanopindira hurumende yada kupindira yovakirwa imba yemarata kicheni vovakirwa imba yekurara turumu isusu topota tichidaro ikauyawo aiwa vachipiwa iyo mafetereza akauya kana ari matondo aripo takachengeteka nokuti gore rino ndo ratanga kukohwewa kurimwa pano dai huri huswa makorese ndinotouya ndinosvika kumbira baza apo kutokura ambuya afuro vari vapenyu saka iye zvino ndinototi ndanga ndichitofara kuti matondo zvapo aiwa zvanaka zvino matondo nyaya yake ko inyaya yerudziko yaakaita isingatongwe nyaya ikaitika after 2 weeks kana kuti 1 week munhu anoenda kunotongwa ngaatongwe adzoke achengete baba inini handichaona ndiri bofi aiwa ndizvozvo mama mashoko enyopedzisira kumapurisa takatasana nenyaya iyi isati yawanirwa kuti chingava chii chakaitika chamungade kubva kumapurisa chii inini chandiri kuda kubva kumapurisa mapurisa handizive kuti pavakatora matondo statement yake chaiyo vakanyatsoibata here kuti asungisirwa zvakati nekuti vanosungisirwa dai kwanga kuri kuti mapurisa aya anga ari ekunzi anosunga zvechokwadi hatina kuti matondo ini handingati akatadza kana kuti haana kutadza ko uyu vhiji uyu mwana uyu mwana uyu akauya kumba kwangu nhumbu iyi ndokubva asvika saka ndatuma upu naambuye ndikafunga kuti atakure bhagidhi ndikati kwete dzokera ubvu uchauya nakenesi ndobva ndafonera muzvamba welfare ndikati mhanya uya kuno muzvamba ndokubva auya ndikati muzvamba mwana uyu auya pano nhumbu yake yakwana yatokuda kuzvarwa anga atumwa upu asi ubvu ndazopa kenesi ndiaenda nawo muzvamba kwidza kumusoro unoona zvandiri kutaura zvichokwadi muzvamba akauya akasvika akaona muzvamba akanhai maatete mungatadza here kutambira mwana uyu ndikatoniwa mwana mudiki andaiji makore ake aite akanzooraiti ndobva antaurira maisaru vanogarapo vanoita zvenhingirikini ndobva vataura zvechokwadi mwana uyu vaenda naye kwanyamutumba akati maiwe magara nemwana nyumba yake yakwana bva ndasvika kwamurewa bvatadza kusununguka harare hospital bva ndika operation kubva asununguka mwana ndisoni kwazvikanzi aitwa operation achekwa mwana akaitwa operation mwana mukomana ndichidamba akundiudza ndikati aiwa tinotenda ndokubva akakugara mwana uyu akunzi akudzokera kwamurewa kana adzokera kwamurewa welfare ndo inozoona kuti ingaita sei ndofunga welfare vakatiwo nungo zvamazuva ano zvinhu zvewelfare zvaakunetsa welfare yakudhara neyazvino yasiyana ndokubva chidamba uya azoenda futi kuharare kwakatenga tunga akakatengwa kuti kana kuti 3 months asina kumbokuenda ndokubva asikoonana nemwana uyu ndokubva manesi amutaura kuti zvataakuita ndoya nguva yekupedzesera mwana uyu akuda kuti achienda kumusha zvekuti nguva yekumuchengeta panapa yakwana zvechokwadi chidamba akauya akanditaurira akati vhija akuuya kuno zvakanaka ndokubva tagara isusu tagara ndoda kutaura chokwadi tagara ndakazonzwa ini unozvafonika inongoringa pese pese kana nyangwe ari mutoireti hero foni uri kufonera kwa James Madori mupurisa zvikanzi ndokubva vataura vese ndinzwe nyaya iri kutaura ndiri zvaitika ipapo ndeyavhiji ndokubva ndati inini ndanyarara nyaya iya ndizoti ndione mapurisa zvechokwadi akauya mapurisa akabata chidamba akaenda nayo kuti ndizive kuti kune zvakaitika here koko kwaakanotora vhiji uko handizive chidamba akaendwa naye kwamurewa akaenda inini zvandaida ndaifunga kuti vachaunza vanhu vanotora nharaunda kutora nhingi dhieni nekuti kwakaitika vana vatatu kumarondera 1 kubhindura 2 kana uchiti kubhindura pashamba panapa 3 ava vese ava vanhu vavo vakabatwa vakatorwa madhieni nharaunda vakabatwa uye hapana nharaunda kuti itorwe madhieni kuti abatwe kusvikira nanhasi mwana asvika kufa hatina tatiri kuziva kuti baba vacho ndoupi kana zvakafamba sei asi vamwe ndaizvindwa kuteerera redhiyo ava vakatosungwa wepano hapana
aiwa tinotenda gogo tine chivimbo chekuti ndofunga sekunzwa kwavari kuitawo vanogona kubatsirai toona kuti nyangwe hako mwana kusisina asi mwana tinofanira kuziva senharaunda kuti akanga ari mwana wayo uye zvakare kuti mwana akapisa imba iyi kuti mwana afe ndiani zvakare tinotenda mama maita basi aiwa maita yenyu iko zvino kuti tipendere regai tinzwe shoko kubva kuna sekuru vamatipa akatisiya kuti timbonzwawo kubva kuna sekuru kuti pavakanzwa shoko iri vari kure kure kwaBhora uko vakarigamuchira sei uye sechitiko chakaitika usiku vakafamba sei kuti vasvike pano kwatiri kuno. Sekuru makadi ndiri pangu makasimbawo. Aiwa tiri nani nematambudziko kai muzuku? Zvakangomarara masvikiro ematambudziko acho haumbotarisira kuti zvingadaro. Mongo. Shoko iri rakasvika sei muri kumba kwaBhora? Ini ndakafonerwa manheru nasekuru nomene vachiti kuno imba yatsva yambuya vako yatsva. Mwana atsviramo saka izvezvi kana uchikwanisa huya. Ndikati zvino manje manheru anaya ndinofamba sei hapana zvekufambisa. Ndotoya mangwana. Ndorara ndichigadzira ndoya mangwana kuseni. Masvika kuseni zvakazofamba sei program? Ndimi sekuru anenge akamirirwa. Handina kuzobata kuzoya kuseni sekuti ndakatsvaga zvekufambisa. Zvikanzi wapapi kwakuti tichifonerana nevamwe nana sekuru kuno zvikanzi bhodhi yakuda kutorwa iendwe nayo nemapurisa. Ndikati vanhu vari kuenda nekupi? Zvikanzi kana vauya vanoenda nekucross. Ndobva tashandisa road yekucross bva tazosangana nemapurisa vaine hanzvadzi yangu nana sekuru vachienda nemwana anga akatsva ari mukadbox anesirwa grocery. Akaputiridzwa zvikanzi tiri kuenda naye kwaMusami. Asi tichazodzoka kana tatadza kudzoka tichazokufonerai. Gare ndo pavakazofona zvikanzi taakudzoka isu takanga tasvika panapa. Ndobva zvikanzi aiwa tauya nebhodhi zvikanzi nemusha zvino hangarare mwana uyo hangarare pamumba anotovigwa. Ndobva tamirirawo nguva gomba ndobva racherwa bandanotemarwa gomba ndobva racherwa mwana ndo achibva azovigwa. Tizoti munozotadarika rana sekuru semunhu asvika futi vanhu vakuenda muna kunyatsowana nguva yekutsanangurirwa kuti zvakafamba sei. Makazowana here mumwe chete akanyatsokutsanangurirai kuti nyaya yacho iri kufamba sei? Ini ndakazobvunza zvaitaurwa zvakawanda. Ndakazobvunza hanzvadzi yangu kuti ko pakabvira imba iyi iwo wakanga uri kupi? Zvikanzi pane munhu akapisa imba iye kuti anyatsotsanangudza. Ini ndinozama tsanangudzira ake kuti zvaari kutaura zvada kunanga swada kudari. Iye akati hanzi pane munhu akapisa imba ari kuseri kwemba akakwenya machisi ndobva apisa imba. Ndobva ndati kuiwa wakadi kubva wamhanya kunotora mwana zvikanzi moto wacho wanga wakubvira kwangu nemhepo. Saka ndakabva ndangobatikana ndibva ndangobva paari. Nemagariro avanga vakaitawo ipo panapa pazvanga zvakaoma sokuti vanongogara vachingonzi bvai vachingodzingiridzwa. Kubvira ivo ambuya vachiri vapenyu vanenge vachingonzi bvai ada anosingogara imo mustendi mako abva uko anosingouya achigara. Vanenge vachidzingiriswa nani? Pana sekuru vanonzi sekuru Lloyd. Ndiye anenge aiti anga vachibva vachienda kumusha kwavo. Saka vemumusha naSabhuku ndiyo vanenge vachitaura kuti aiwa vana vakasiwa naambuya vavo havana kwavanoenda hapana asingavazive vanogara pano. Saka inini pandaiuya ndichishanyawo ndichiuswawo naambuya kuti ndaisikovatora vambuya ndoenda nawo kumusha ndikakuwa ndosikovapo chibage. Saka pandaiuswa kuti ndiiswawo naambuya ambuya vaitaura kuti uko wanga wadi kuuya kuzovakira kuno kuzogara kuno. Ndikati aiwa ambuya ndichauya. Saka ndaingotaura kuti ndaingovhunzira pamwe mashoko ekukura kwaambuya. Saka vachita nezvoona nzvimbo yakutorwa. Saka nanhasi uno pakatsva mwana uyu panonzi pakabuda futi mashoko kune mumwe munhu iye ainetsana naambuya akataura kuti ko musha zvawatsva vachagara kupi dai vachienda.
But anzadzi kumusha kweanzadzi yenyu kana kuti kwakaberekwa vana munotokuziya zvino ndi kwakabereka vazukuru zvazvaita ndezvekuti hanzvadzi yangu iyi haina mbobvira yakaenda kuchikoro. Saka ndingangoti vanhu vakangwara ndo vanenge vaitamba naye vakangwarawo zvavo vozoramba nyaya dzavo. Saka vana vakasiyana siyana. Vana vakasiyana siyana. Vana nababa vakasiyana siyana. Saka makazvamisa sei sinzi musina kuziva kuti baba vemuzukuru Matipa vakanga vari ani, makazosvamisa sei paurongo hwokuita uya hwekuti vana baba vanofanira kunge varipo kana kuvazivisa shoko iri? Zvese izvozvo takangoti gedza tingoita zviri paground, hatina mbozombotsvaga kuti baba vacho vari kupi. Sezvo vanhu vanotaurwa vacho vakawanda, vamwe vacho vari vanhu vane dzimba dzavo, vamwe vacho vakomana, vamwe vacho inonzi nyaya dzacho dzakamboenda kumapurisa hadzina kwazvakazomboenda, vamwe vacho vakatorwa vakadzoka. Saka vaingogara nemuzukuru yeye. Tichipendera, saka zvamunoda kuti muri ibatsirwe nazvo takatarisana nematambudziko avari kusangana nawo kana nemagariro avari kuita chii? Ndate nditokumbirisawo kune vanodawo kubatsira kuti dai pakawanika kana kuti marata marata sekuti pakaiswa uswa ndinofungidzira kuti pamwe havazonyatsogara zvakanaka, vanenge vakutya futi kupisirwa sezvo amai vakaona munhu achikwenya machisi. Saka dai pakawanika marata yopfirirwa nemarata nevanoda kubatsirwawo kana nehembe nezvimwe zvekudya, sekuti chikafu chakatsvira imomo, hembe, zvitupa, mabhedhi, zvose zvakatsvira imomo, mapoto, hapana chakasara. Even garden ravaitema muriwo rakatsva, ranga riri panyasi pemba vachiitira mombe kuti dzinodya. Danga rembudzi rakatsva, next mune kaboys kayaka ndokairara muzukuru Kenneth, iva amai nevana vavo nevazukuru vavo vairara mukitchen. Saka zvese ipapa hapana chakasara. Kana tingati hembe dzakasara ndedzemukomana anogara ega, havana kana chavainacho chakasara, havana. Aiwa, tinotenda sekuru nekuti paudivi renyu tine chishuviro kana kuti urongwa hwekuti dai mapurisa apindirawo taziva kuti chingava chii, nekuda kuti panoitika zviitiko izvi panofanira kuva nosuspect yekuti tizoti ko izvi nezvi vanhu kana vakubatanidzawo togona kuwana pekutangira kuti nyaya yacho yoendawo kupi. Uye zvakare kana kune mapato anokwanisa kubatsira vana ava anoona nezvevanasikana vakwanise kuona kuti vana ava vagara pakachengetedzeka, rekuti vakasiyiwa futi zvakare vanogona kuramba vachibatwa, vanogona kuramba vachipisirwa dzimba, ramangwana ravo zvakare harizoite zvakanaka, nekuti varume vanenge vachingotora advantage yekurwara kuri kuita chii, kuri kuita vana. Tinotenda baba, maita basa. Ndinotenda hangu. Tinotenda. Mazvinzwira muri yeZimbabwe, tiri kuno kuvillage kwatati aiwa regai timboenda tinonzwisisa nyaya yekutsva kwakaita mwana ane 4 years anonzi yeMatipa, kuti tinyatsonzwisisa kubva kuvavakidzani, tinzwe kubva kwemhuri kuti chingava chii chakaitika kumwana kuti azosvike pakutsvira mumba, ko vamwe vakanga vari kupi. Asi manzwa magariro ari kuita mhuri pano, kuti pano pane mhuri iri kugara pano vana 4, asi sekuona kwamaita ndichiedza kutaura nevamwe kuti ndinzwe kumbowo, asi watadza kunyatsobuda zvakanaka nekuda kwokuti vana ava kana kuti mhuri iyi iri kurarama ine dambudziko rekurasa njere, kuti unyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Hapana chiri kunzwika. Ndofunga manzwa vavakidzani vachipa uchapupu kana vemhuri kuti pano varume vakutoita sadaka, vakutoona sekunge ndipo pekupedzera nyuta, vachibata vana vadiki vava. Ndofunga muimbi akaimba akati manhanga matete ngatisiyei vana vave vana, vanhu vakuru vave vanhu vakuru. Ndofunga kana zvichinge zvaitika tinoziva kwekuponera vanhurume, ngatisiyei vana ava. Kana kune maorganizations anoona nezvekuchengetedzwa kana kuti nekodzero dzevanasikana, uyai kuno tibatei tikwanise kuti vana ava vawanirwe pekugara pakanaka. Kana kune vamwe vanokwanisa kubatsira nemhuri iyi, namba ndo dziri kubuda pascreen. Batai mhuri, pawanike marata, pawanike zvipfeko, chawinacho ichocho chinogona kubatsira
mwana kana kuti mhuri iri pano. Honai kwazazosvika nikungoti ameno ndo mugariro wanoita. Tofira here nyaya dzemunda, torwisana here nenyaya dzemunda. Mapurisa tibatsirei tizive kuti chii chakaitika apa mwana Matipa. Justice for Matipa. 4 years mwana otoshaya asati aziva upenyu kuti uchafamba sei. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.